Mamuka Seiko, good morning, a very beautiful Thursday morning. China chakatendeka, China chemadzimai, you know how we do it. Ka varanda kadzindanda suwa China. You know, these days I've been very busy. This thing I say China chemadzimai. I just thought, today, why not let me do something with my women? Muriko erevaskana, kuriseko kudzimba, variseko anadzedzi, kunava vanana dzedzi zvavo vanorohwa stonyeni nai. Variseko anababa kudzimba uko, kova nemaboyfriend muriseiko nai. Aiwa tinofara isu kuno kuapana pressure zero, temperature iri pa 0.0, BP pa 0.0, zvetse bo. Amene kwenyu kwamuri kuti bo ere ndauya, you know me mama titi wani chimsinguru chinorira patown.
chinoshaisa vanhu hope ka I'm here on a Thursday to motivate. You know, isusu hatingouyi kana pasina zvisvinu zvekutaura, tinouya kana pane zvisvinu. And you know, back in the days, and you know, lately, not back in the days, we have been talking about women empowerment. You know how I love to empower women. Vakadzi zvishandirei, vakadzi zvimirirei, vakadzi zviitirei mari yenyu. It's good to boost yourself as a woman. Don't depend so much on a man. Kuitira mangwana murume anogona kukusiya akamuka akatofa ukasara uri waya waya. Handitika zvinhu zvakakosha izvozvo zvekuti we should always empower each other as women, whether married, not married, whether divorced, in an entanglement. Have your own things. Ndokuti uremekedzwe pane vamwe. Kana usina chaunoita uremekedzwe. Kana mumarriage chaimo murume anokuhurira achikudza uziva kuti pana kwaunoenda nekuti unenge uchingotemhana baba, they did this, they did that. Tinoda kuti muzvishandire. Saka nhasi ndauya one of the ladies, mukadzi akashongedzeka, akaterera kamama Titi, akati no mama Titi, tinonzwa muchiteura every time, inini I want to work for myself. And she's been really doing well. You need to see this woman. Mukamuona soka munogona kushamisika. Yesterday I was talking about vakadzi vanoda kuisa muklasi inoshamisira yeti vasina mari. Vanoda kuzviona kunge vakapinga. Vamwe vanofunga kuti kutsvuka ufanire kunge uchita mamwe mabasa. Vanotofunga kuti kana vakatsvuka havakwanise kana kushanda kana pareception. Vanotofunga kuti kutsvuka ikokoko zvinoreva kuti vanofanira kunge vari pamusoro-soro. Vamwe vacho kungotsvuka chikoro chaicho hapana, kungotsvukira mahara kuti momwe mune izero. But nda kukurakidzai chitsvukiso chiri pano, chiyellow popo, chiyellow popos chinoshanda. Ukachiona umbofunga kuti chitsvukiso chinoshanda ichocho chinokorobha. So chitsvukiso ichocho ameno kana magadzirira masters kana muchida kuona chiyellow popo chandakamotivheta ikona zvichiri kushanda back to achimire chinodhiraivha moto ichoso chichimhanyoku ende chimukadzi ichocho chiri kuita basa rekutengesa mafloor polish. Handitika mukaona zvari here? Munoramba munogona kufunga kuti ari kubva kuState House, but ari kushanda nerunako rwese. Saka tauri zvamaititi zvekunaka handinei nazvo, ndiri kuda kushanda, ndinopinda mumagomo, chinopinda mese mumukoto, mumbare chinenge chirimo chichivhesa chirimo. Imimi vamuwo mukangoti tsvukirei mbijana makutofunga moshamisa, mirai mone chitsvukiso chiri pano chibanangana chiheavy. Munondiziva kana ndikataura kuti muri mukadzi akanaka. Ina ndina gore nevakadzi vakanaka. Inoziva zvangu kuti ndakanakira kure bati vakadzi vakanaka ndinovasimbisa. Chinokorobha, chinotengesa matiles. Ndipei kuno vaya vane matiles ka. Ini ndine matiles emapuranga. Ndinonzwa vanhu vachiti ye maititi anozora cobra. Amainana handizore cobra ini, ndozora inonzi tile polish. Kana muchifunga kuti mune floor yecobra, no, mune matiles, wooden tiles. Heizvo kakune vane wooden tiles. Wouya kamushonga wematiles ka floor polish yekuti ukaisa munogara muchindibvunza kuti nei mama Titi, your house is always shining. What is your secret? This is my secret. I use this. I was trying here because inini mukanonda kutaura nezvemunhu or advertising a product, ndinenge ndatanga ndaona kuti ndeyechokwadi here. I've been using this product from last month. This is the 3rd month now I've been using this tile polish. Ndofunga munogara muchingondisimbisa kuti mama Titi mba menyu makachena. You would agree with me. You know handisi kutaura zvemumhepo. This materials angu anopenya zvekuti ukapinda uchita zvekubhabhauka unogona kutsvedza ukadona. Simply because I am using tile polisher. Saka let me introduce to you achiheavy chimama kani. Chiri kutengesa izvi mukachiona munogona kufunga kuti chabuda nechepaState House apa. But mukadzi ari kuzvishandira. Vamwe venyu mukangoisa nzara refu motofunga kuti munoshamisira. Kana ukaita nzara refu usina mara unozva kuita. Chimukadzi chaita mari nemafloor ningirikini, nemafloor polisher. Aya futi matiles, vane matiles aya maceramic. This is a tile cleaner. Nditika you clean your tiles. Tile rinosara richiti ngale harinyadzise. Tile ringi rakabuda. Ndikuda kunyanyotara zvakawanda. Regai ningokuita kuti muchione chiyellow popo. Uyai vasikana. Uyai muonekwe. Aiwa muombere maoko icho. Chimukadzi ona. Yako ndatoshorwa. Get him tosho. Ndo vanonzi vakadzi vakatsvuka kubva mukuzvarwa avo. Kwete vakatsvukira mugaba. Muri kumuona une different apa chiri kunhuwirira. Chai mukadzi ari kunhuwirira uyu kani. Amai munogeza nemukaka here. Yellow popo. Uri kuona?
natural una kusiyana una ganda icho atisi chimurunguka chimboy ai vakachoka chikori vakanyanya chalo God, for the why did you make me to be brown? I wanted to be yellow. Chai, murukuchuna chiri bubu. Masters kana murukuspakwa nacho. Ndicho chiri mukadzi chiri behind kukoro bambai. Chinokoro bambai icho. Taura nevanhu vataurire. No polish. Nongo apply. No need to shine. Samchiro shine samukore uno. Au shine. No need for kubo isa. Kuoma kwayo ndokupenya kwayo. No bad work. Why you overwork yourself pane inopenyesa inongozorwa kudai so yotopenya 2 minutes chakafanana yemaceramic matiles ese kungoisa as well ngwesa mvura yako mataunuwirira ikoko ende inonhuwirira mumba mangu vanoziva mumba mangu can testify kuti mumba mamatiti unonzwa kuda kuswera munenge muchinhuwirira kunenge ati newe kuita unge chiyelo popo aiwa kani chiyelo popo kani chihevi musambo ichi ndakuti wakarorwa here kana murora changu ka murora ndinazvadziambuka hauna une mwana no mwana nothing uri musikana inozviya wapinda reka nditovonera hanzvadzi yangu panapa ini pese pandaishanda newe ndaiti une nhingirikinika no mwana no murume no mwana ndotofonera hanzvadzi yangu zvozvo hanti hauna boyfriend kana shuga dada hauna sorry kune vese vaiti vanene hauna uri single handina sorry zvatona watopedza iwe to business watove mumba iwe zvatoita rega nditobata hanzvadzi yangu tinosariraka rega nditofonera watomurongo automatic andi unoda kuti ndi murongo ndiri nteteka kwazvoka hanzvadzi yangu iyo zvose ine mari isingaiti mari pamusha payo hanzvadzi yangu yakapfuma visingaite ndori kungonotete vako kuti mumba machona makadi handori kuona kuti mumba mangu ifirst class saka zvatoita kaiwe hello hanzvadzi yes uri right kuri sei basi svika kumbaka izvezvi pane zvandikuda kuti nditaure newe izvezvi so emergency svika kumba uri papi izvezvi okay alright pasemi level driver zvina kutombomira zvakanaka izvezvi svika kumba izvezvi usaregedza nda emergency pane zvaitika zvakakosha izvezvi ndikuti driver mota usvike kuno hazvina kumbomira zvakanaka okay how many minutes okay hanzvadzi no problem okay zvatoita iwe watopinda saka mazviona ka murora wangu uyu handidi zvavanhu vanoda kuzotaura zina atorwa mukamona mumafacebook street kana achiita zvinhu zvisina basa report to me ndazvibatira murora wangu handitika right handiti mazviona saka panapa zvatakuda kuita murora ka toda kuti titu ukorobhekai uyaine zambia murora uyaine zambia tatopa basa izvezvi murora akufanira kuti achitange kuka muchiona kuti zveshuwa matiles anopenya hatingangoite zvinhu ka uyaine zambia nai murora wangu ataine vanhu vaone kuti maningi anopenya panapa ningirikini ukati apasi necheiwa pamusuwo panopinda nevanhu apa kuti wanditika tipei zambia zambia iri murora zambia iri womonera handitika wamonera unyatso sikoyanifiridza masofa kundoda kuti akline kwese kusori kwemasofa tirakidze nhingi yake mapenyero aichona kuti vanhu vaone handiti mazvona murora akutoita basa hatimbomiri kwaunodza pamba pavateteka tichimuridzira zvedu redhiyo achitoita basa murora yatosvika nguva yebasa izvezvi kwakatsvairwa ka right magadzirire kona murora wangu achitonhangirira murora wangu akutonhangirira icho chihevi one icho so what you have to do first unobvisa dust rese nemvura unobvisa chikoredzawo kumurora anyatsopukuta dust rinobviswa nechikorobo first nechikorobo apa wauri kubvisa dust kamurora
yes. Bvisa dust ton. Aiwa chivakashure chako chakanaka chose. Mandebele ndo atinoda kaisu kudzinza kwedu kuva nemandebele vashoma. At least toza kuti tozvarugwa mwana ane zvimandebele zvake zvakanaka. Tinotenda. Akatukubvisa just dust. Korobha mvura uri kubvisa dust ka? Hanzi mari matile cleaners 5 liters. 5 liters 25 US yako chete. 25 US 5 liters. Itaka uchiti gwagwa chiuno chichinyatsorakidza kuti uri kuitaka usaita zveusimbe kamurora. Kwedu kunoshandwa. Muri kuona zvimandebele zvacho zvichida ndoswera ndichitarisa murora wangu unofunga kuti ndinobva ipapa kutoona murora wangu achinhangirira. Right. Tabvisa dust ka? Yes. Good girl. Dust rabva ndi muri kuriona ka? Abvisa dust. Ndoda kuradzai mashandiro anoita tile cleaner. Handiti ka? Inopenyesa muchaona ipapa paumbodi chishainiso. Zvechishainiso zvakapera kare. Ukangoisa mira imone difference yacho. Kwete zvekuti anzi Cobra mukore uno. Ndonzwa uchita nzimba mama iti munoshandiswa neCobra. Ndite zveCobra ino. Tinoita zvetile cleaner. Alright. Saka uidire. Wakuidira, wadi kudira. Dira muchigaba kuti zvisanetse. Handiti. Akudira muchigaba. Handiti ka. Muri kuonera chivakashure chemukurora. Wonders shall never end. Aiwa murora wangu aiwe. Nasu unafana kutomitiswa. Nasi hanzvadzi yangu ikatouya unofana kumitiswa ndokupa bedroom. Ndokupa bedroom muro. Otanga kunyika nditi. Yes, murora wangu akunyika anyika. Ngorukoroba futi. Anditika. Wakutoita ngorukoroba. Exactly. Wakambozvionera kuti tete vako vakadzidza waonere macertificate. Ndamaona. Wanyatso maverenga. Aiwa, wapinda muimba kwayo uri kuona ndakaenda kuchikoro. Verenga uri kuona pakanzi chiyapi. CEO uri kuona kuti tete vako munhu chaiye. Ndazvo. Ndezvekungozvangandira chete ndakaindiri learned. Haunzwi kana kuti ndotaura chirungu chisingaiti. Wamboonere macertificate angu. Ndikumaona. Ndakaenda kuchikoro kai. Yes. Ndakagraduate andiwazviona. Yes. Usangone ndichivhavhauka kana ndine chikoro ufunge murora. Usambotya tete vako ndakatombobveko gauni riya. Hanti unozviona. Nhasi unofanira kumitiswa chetewe. Hapana. Ndinototanga kutoti ningiri. Hanzvadzi yangu zvekutogadzira mapepa kuti aende kuAmerica. Kanti unoda? Kutoda chai. Zvatoita. Ari kusvika mai manje unofanirwa kutoti uwanikwe. Ndokupai marooms tinawo. Unofanira kuita mimba zvigoni kuti ubude munosinaita mimba. Ndinenge ndiri referee ndichiona zviri kufamba here. Guys, can you see the change? Look at that. Where she was polishing, guys. Toda kuti munyatsoona. Ona ikupenya kwakuita ningirikini. Anti muri kuzviona? Ndozvainotoramba yangoita izvo. Anti muri kuona kuti maphotos angu akutobuda pasi peningirikini. Kunangirira kunoita murora. Exactly. Ndozvati very shiny. Handiti munozviona. Exactly. Good. Right. Chipusha zvako sofa. Zvatoita ka. Mai kuino. Aiwa chiroti ndagara kandinoishandisa. For those vanotanga kuishandisa for the first time unofanira kuti apply 2 macoats. Kuti wati 1 umirira kana 3 minutes kuti iome the not second one. But inenda kuita 1 coat kabhozi ndajaira. Taura namba nditaipe kuitira kuti tenga. Ndiri kukupa ningirikini namba yekuti mumufonere panhau yetiles. Anonyenga murora wangu chete munondiziva kana musati makapiwa rumamiso munondiziva. 773. Mira nditaipa apa kuti vagotenga kwauri. Ndezvekutenga chete izvi. Zvekunyenga tatonyenga kare. Tanyenga kare 263. 0773. Yes. 652. 737. Yes, WhatsApp or call. Zvese zvinopinda. Tile cleaner. Yes, murora. Right. Ndaisa number. Anditika. Right. Pin. Mufonere murora wangu anditika. Mumufonere mutenge kwete zvekuda kumunyenga. Anditika. Zvekuda kunyenga murora wangu chiswededza kao kumuro. Yes. Kana mutupo ndiani kumurora? Auzi mutupo. Asi uri mwana wemuningirikini naye murora.
kuno kuti uziva mutupo wako sei nei muroro wangu zvino tinoziva sei tichida kuombera ka wanditi tinoda kuzava nemutupo vanhu vasina mutupo vanonetsa ufunge tingazoroora nyoka akasvikanetsa anakonda hatidi anakonda mumusha isu hatimbodi anakonda kana uchiyera anakonda ii hatidi ungapedze musha chiita apa kamurora uya pa pakati pasenda oti wale wale ipapa nditika sikwededza zvakuti undiwale nai keti uya usikwededze murora aite pese imba yese inhangiriro nhasi muri palive ita zvepo simudza kapeti nhasi muri palive dondiwari ndipei mvura uda mineral water here murora unoda chii unoda uyaine mineral water ndii murorongo yamwe mvura yemusi sinki hello Christina iwe uyane mineral water murorongo ari kudikitira ndipei mineral water yo handidi zvinhu zvakadaro ini yes ndipei vhura undipei imwe yemurora futi murorongo anodikitira uchimwa zvimineral onai kupenya kuri kuita kwaita mumba maona difference hati unozviona wonderful shit kupenya here kumurora hai right uchuti kusaidi kwanditi yoswededzwa chiswededza uda kusa final court vhurirai muroro wangu mineral water vhurirai handidi chimbomirazve usatya mira muroro wangu mineral water isapasi muroro wangu switi imwe mvura imwe ndikumwiseka chimwa muroro wangu switi yes imwe nonyatsomira yaita inofanira kusvika ndikuda kuti uite mimba ukamwa zvimvura zvidhailutike nechibereko zvabudere good exactly oi mineral water yemurora aina yes anti unozviona ndizvozvo chaizvo chita energy klina murora wangu nei mifonero iyi uya anosvika nguva inhai vakomana munhu akutopedza kau munhu wacho ofuti hanzvadzi yangu iyo hanzi ndandichimboita mamix right good social distance iyi handoita pane muroro wangu akanaka kudai munditsvete ini ndingatoide corona inobva kumunhu akanaka kudai hanti inenge iri special corona ndoidi social distance yacho iyi hanai hanzi ndiite social distance pane muroro wangu akanaka kudai mukuona iri type inoita corona iyoyo iri coronaless ari coronaless yes kwededza uku yatooma isa uku mbichana okay mazviona ka hanti munozviona tile cleaning hanti munozviona tile una kupenya ungati maiswa cooking oil right toisa apa okay muroro wangu saka apa tichimirira kuoma kwepapa alright taapana indiri mbizi kamurora manjenjenje hanti unoona uri kuona kuti ndiri manjenjenje ukuzviona kuti mba yese ndeya manjenjenjeka ganda ravasikana iro ukuriona ndo mutupo wangu iwoyo handidi tsvina handidi murora anodinda kutokutorera maruzi hanzvadzi yangu isati yasvika chemunhu anomuka ita unga anopenga tete wako unongoona ndiri tete vari tunhu twavo hanti unoona ndiriti plazi tete vako unongozivawo kuti ndozikanwa pasi rose zvokuti uchisviba vezvo uchibuda panapa pauchamitiswa pachona ipapo kubva nhasi unowedzera kugeza uri kundinzwa ukapinda mutauni uchitengesa kobhura dzako idzodzo wakachena uri kunzwa unopfeka saizi ani bhutsu reka ndigokutsvagira pane mahiuza egrey manyowani kaya nai uyani mahiuza aya akaita muroro akagumbo kake kakazvimbirira uyanawo tione aedze muroro wangu ndione kuti anokwana here uyane mahiuza egrey aya mahombe kwandiri titopa muroro wangu kutyi muroro wangu kau
ita good usanyanyoneta ka hanzvadzi yangu inozotadza kunyatsoita basa zvakanaka ndoda kuti uzorore muromro right handi munozviona exactly maheels auya grey heels grey stilettos manyowani so asinambobvira akapfekwa manhinga aya ndakatenga kunhingirikinuku akabva kuamerica aya grey arimo grey iziningiri lelo mukanya zvokufarisa pamwe muroro wangu atedza kuti ndichita kuti muroro wangu apiwa zvinhu muchibudedza ndisina nebasa risero muroro wangu unofanira kutochena zvisingaite kuti ngale una gumbo rake una gumbo hana kana manga una chitsitsino here naye murora iye nangu inika no man chitsitsino yes murora usanyanya zvinetsa ka ita uchizorora don't worry muro ayo uri kumaona chimbosimuka uyere murora hatisi kumhanya aya maheels uri kuona ndakamatenga kuamerica uri kuona kuti hana mbotsika pasi yera tone muroro wangu gara pasofa iwe gara murora ndoda kuti kasira kuti ndoda kuti uchinjeka hanzvadzi yangu inoda zveklasi pfeka tione good yaita here yakwana wow shit my god wachenaka murora zvakwanaka maiwe yuwi kani bhutsu iyi ndaitoprofita iyi yuwi famba uchiuya kunototi my god stiletto wachena iwe wapinda iwe ukadai so exact tora hembe dzekubhotiki dzandobva ndakuda kuti ukachipedza kukorobhaka wopfeka hembe womirira hanzvadzi yangu iyoyo inoda zvevanhu vanogeza chikasira chibvisa kastileto toni yakomanaka wafane kuchena muroro wangu stileto yekuamerica ndaitoshaya kuti ndoipani mwari vaiziva kuti uchauya tora stileto isai kurumu kwanhingi uku ndiko kunosvikira hanzvadzi yangu ka kurumu kwanhingirikini wambotirisa pasi pacho kuti yakanzi mari tarisa tiketi iroone tiketi kuriona iri kunyatsooneka ka 150 pounds 150 andiwaiona 150 ukona kuti wachena tete vanoda ilebo handiwazvono ndakupa lebo ka handisi kukupa zvinhu zvechina muroro wangu wanopfeka originals chirova kurobha itaita hanzvadzi yangu yakuda kutoti isvike bhutsu yacho unoisa nhingirikini hameno kana yakati kurei woisa zvimatishu kungoti hanzvadzi yangu kazona ane maslipers iyoyo ine mari isingaiti anoda zveklasi plus kala yako iyi toda kuti ipendewo vanhu vekumba kuda hatina vanhu vakatsvuka kumba uku andinozviona unotipenderewo rudzi isa kwese kupuranga ukutayo nhingi nhau iri panapa ndeyetayo prolishika musakanganwe nemastones anoita anopenya kuti ngale ndizvozvo muroro yes yakakura shangu nai anoisa matishu kani nai anoisa matishu ndoda ngoti aonekwa amitiswe zuva ranhasi nehanzvadzi yangu yes murora good paitaka onai kupenya chete onai kupenya chete kwakaita akomanaka shit onai kupenya haiwa murora ka ndinonzwa kukuda kosaka pesa pawaitedza kungodudza kuti maizitini ndiri singulo zvonganaita takutoza kubva pandakatanga kuziva paya handi nhumbu ingadai yatosvika uku unotambisa seimba idzi vanhu vari kuchemera mamereji plus kwedu hakuitwe zvinhu zvekuti unganzi unorohwa ndinomurova handitombodi kuti mukadzi arohwe saka you are safe bozi kamumamisiro kandinoita hanzvadzi yangu ka hauzomboda handi mazvona good right guys right zvaita handi mazvona tapedza cleaning nyaya iripo yanga iri yematiles kuti mutenge tile polish ndo nyaya yanga iri pano kazhinji kacho tile polish inochenesa mudzimba inopenyesa mudzimba tichiita mabhinda uko vanhukadzi aikona ingogara handitika vachafonera zvimwe zvinhu zvekuda kunyenga murora wangu muchaona rumamiswa rwenyu runoenderana nemi handiwa zvinoti tete vakatidza uri kuona kuti mumba mese mune zvinhu sadhaki ukona ndakapiwa wadhi kunhingirikini wamboverenga irei sadhaki nozi
kuzambia ka CEO ndakatodaidzwa ndikaflywa nendege. Unoona vanhu vachitaura ndinoona vanhu vachitaura kuti hanzi tete vaya vana basa. Unovaudza kuti kumba kwatete vangu vakadzidza. Vanonditaura zina basa ka pamasocial media. Handiwo zvino ndakadzidza ka. Uri kuona magraduations ese aya maawards. Unoona kuti vanhu vesocial media vanone pamuroora. Unogona kutoramba teteka uchiti tete munonzi mimi hamuna kufunda. Handiti waverenga. Ndikupe results zangu futi one. Ndakabuda form 4 yese ndakabuda ma-A form 4. Una tete vakadzidza ka. Kungoda kupenga the ways ndinotoita lawyer ndikatonga nyaya vanhu vakamamira mujeri chaimo. Ndikukutaura zvemuroora. Wazviona wagutsikana? Ndinotota lawyer izvozvo bongwede kuti ndite lawyer but ndakazodo kumhanyira kuita zvevarume ndakamhanyira une makore mangana ndidi kuti une mangani uri right. Ndakamhanyira kulambaswa ndine 18 kwakutopiwa mwana chichi lawyer reya rakazombobuda nepi yanga yangova stonyeni kulambaswa asi ndimwari ndo zvaanoita hake but iwe watoibva waibva singaiti aiwa waibva unoita mimba inatobata wanetaka hausi kuda kupukutwa torai tumatava tunyowa ndiwe waiti tuyapo kuti aneta murora wangu feel sorry my sweetheart uyaineka tawo ke waiti nai wasu makeup artist ari kupi uyane zvinhu zve iwe manu akusvika kameka tora makeup mundi mawipes nechichi paitaka yes tauro pokuta it's a new towel brand new mbamangu tinongogara tomatawo tokuti yes umarinete uchimaneta uyapa uchi makeup artist ati wazvona upode umuise mawebsite anoita kuti fresh air breeze unoda malashi antinozvona umuite mumarineti handitika ukabva panapa handichadi kuti uinde kunotengesa matiles indakumba unovata izvozvo hanzvadzi yangu ikauya moita rushando rwenyu handiti nhasi zvanhasi watora off handiti unozviona mugadzire muroro wangu mumarinete mupimbe good makeup artist good hanzvadzi yangu iri kuwa marinete muise zvese mama foundation tine all tapes ini ndozora yekuamerica iyo ndio yakabva kufrance ka iyo wasu iyo ndio inoenderana neskin yake ka muise iyo ndaitwe zvese yes muitire zvose handisi kuda uda imwe mineral waters aiwa alright hapana zvori kuda tine majuice coke uyaine coke mabanzi uyaine coke handisi kuda zvekuti ini kukumpimurorongu marinete izvozvo ndakutona handitozviona ndakutonangira isei masters kana muchida muroro wangu panapa mumbomu iwe indaunisa mabed covers manyowani kuspare kwanhingi uku ndauti aona nenanzvadzi yangu koko ita zvinhu zvekuti mashitsi zvinhu zviiswe zvinhu zvese mpe koko pamuroro wangu koko mwazvikoko vhurirai muroro wangu yes good imwera zvicoca cola izvozvo zvomuroro zvinhu zviva mumarineti waso abude kuti yes exactly nyatsomumarineti amabrows ake abude ndoda hanzvadzi yangu inosvika panapa unongomuziva mani kuti anda zvinhu zve akazoona ane dikita anogona kusanakirwa naye nyatsomarineti azvinhu zvose izvi tokodombora handi mazvona exactly yes good marineti amabhulauzi wasu urove mabhulauzi vavanhu vatoona mabhulauzi madzimai kushanda wasuyu ndakamutora ndikamuti iwe wasu wakushanda ndiye makeup artist wangu wamunoona wasu anogona makeup zvekuti makeup iya yanda ndakapfeka maafrican ataya nevana yakaitwa nawasu anorova makeup maweddings all types of makeup
mufonerei wasu munomubata handitika ehe hanzi nauyu ita uchimwira zvikoko ita uchimwira zvikoko murora zvikoko ngazvidzike zvichipinda nemunenge wasu I employed him because mabasa ari kunetsa wasu used to work in a salon saka yakavharwa ndikati don't what I'll make you my PA and my personal beautician wasu anomarinata zvisingaiti zvese tichienda kumafunction I'm traveling with him izvozvo we are supposed to go to Australia nawasu ndozvatinoita naisi we empower each other hatina godo takatomirira passport yake kuti abude ndikuenda naye kuaustralian tour yangu wasu ndiye anenge achindiita nhingerikini makeup yacho unomarinata kamukodongo kake kanoitwa mira imone blau richibuda chete I'm actually going with him ndakatoapply passport yake ndo yatimisi we are supposed to go to Australia kutanga kwa 2021 tour yangu yaya takapostpone because of COVID saka apersonal beautician wangu anondibeautifya zvesvo achivharawo kunaka kwangu kuri kure murume wasuyu makuchiti mukadzi ranongori nemandebele akadarika yenyu chete wasu vakadzi vari kurwadziwa chimbowarakidza mandebele chimbowarakidza zvimandebele zvako ane mandebele asingamboiti wasu mandebele awasu auzomboda ako imhosva yake here handimwari vakamusika vakadaro imakuda kutoda iso makuda kuwanzira wasu ingwe tati muri kurwadziwa wasu vanhu vari kurwadziwa namandebele enyu kudaro zvuru hanzi mandebele ake murumere umukadzi atidi vanhu vanoseka munhu akasikwa namwari mwari akamupa mandebele iwaya achitoziva ndoda kutoti patiri kuenda kusejari achekwe yandipe kuno kumandebele acho because unogona kuchekwa utowedzerwa isusu vatisina murume chete ane mandebele chete naimi iri yebhiti dhaka inoita here okay saka taiupolish vasikana mutengere murora makeup wasu ndo zvandandichingoda ngotaura nhasi I'm empowering women empowerment munhu ngaashande mabhindauko vanhu ngavashande vanhu ngavaite zvinhu kuti kungogara tichigarira maoko tichiita sei hanzi nhamba dzawasu wasu nhamba dzako ichi handi zvinonzi handina kunaka here hanzi because ndakasviva mota akanyebera vanhu kuti kutsvuka ndokunaka chi vamwe vakungogara vari mubhotoro nekuda kutsvuka nekuti vanhu vanonyanya kushoropodza I'm proud of my melanin handimbozvigarisi mubhotoro nekuti hanzi pane munhu ataura zvandiri izvozvozvo ndinotozvida ndakadaro varora wangu uchiti ndiye akabarwa akadaro murora wangu akabarwa akadaro hapana kana pane nakozi unonzwa kuti yes natural chukisto iwe ndogona kuswera ndichikuona zuva rese iwewe ini unochitombogara pano hanzi natanaka izi wasumeridi tanaka inda uchingofunga zvekurorwa pese pese tanaka wakuda kutororwa nawasu saka unoti tanaka hanzi ndi ada kurorwa kuti upote uchimuita makeup every day inobudere concealer iri yebhidha kusasvibise muroro wangu kaanofanirwa kuonekwa we can make a plan tashandisa isiri yeshade yake but mawacha ari kushoko here asi uchaita kuti ibude zvakanaka iwe kiti yekumba isiri yekushoko chimuitira uyu manu ari kusvika mai manje da kuti asvike akati tatowana murora zvei uri kuti ndikuita mavanizi ndikuda kuti auye kumba kwedu uyu anombona kuuya uzokala vanhu vekumba kwedu foundation yacho iri dhaki kamuno mutiri vari dhaki wasu achamarineta shepherd don't worry achamarineta mira imuone papa wasu anoita magic ka wasu is a magician don't worry apa ashandisa yangu nhingirikini nekuti nini ndiri dhaki ka ndiri brown good acha mixa don't worry manu wavi papiko ndipe iwe nemi ndifonere hanzvadzi yangu kuti yapapi ndipe kunofoni kandibaye baye toni anoita zvokunonoka panapa munhu akainda zvandi unozviona
Haisi Prudence Foundation ndeyangu tikuzviziva dzikama Prudence auzive makeup iwe. Siya ma makeup guru aiti. Full of I know yacho. Hello. Yeah, hello Andres. Iwa papi. Manu, ndokudoti ndiri serious kani. Fio yacho aichiki kuno here ndokudirira kunomira mukiyu sego wakazotanga rini kumira mukiyu. Aiwa ndakudza kuti serious business chairo rakakosha. Or what we can possibly do, we can just do without the concealer. We can do without the concealer, just the eyes and the lashes and the lipstick. We good. Aiwa kani ita ndotumira sekuijere ikutori. Ndotumira. Wakutosvika. Wapa nambani pa Cuba. Yasvika perfume chiri kunwiri. Naivedu we. All right. Okay. Chikasiri. Hanzi ndakutosvika ndiri pechinhangirire pechi3. Aiwa iye mene hanzvadzi yangu iyo here. Aize yemanga ba. Ini tuntwayo. Akambenga akarorawo. Without the concealer, just the eyebrows and the eyelashes, lipstick and the eyes. Then we done. Okay, chiita makeup guru tiripo. Exekiri itaita exekiri. Hanzi na Shepherd ame makeup artist by profession. Okay Shepherd. Unouya uzondiita. Unouya undiite, it's okay. Kungoti mazano ndiri kuitwa na Wasu kunyanya. Wasu ndiyauta but it's okay. It's okay. Hanzi na uyu boy here shoti ra Wasu. Imisiyana ina Wasu imi. Kwanti kurubisa hero. Kuri kupisa kaniti sama. Hanzi boy here shoti ra Wasu. Say Wasu apfeke zvanoda, it's a free country. Taskwera Chennai waskwera sei. Vakadzi, what we always say, we try to empower each other. To say, unoziva vanhu vanofunga kuti pamwe tinorwadziwa tichitaura kuti shandai is good to be independent. When we say it's good to be independent, we are not saying kuti siyai varume. Even when you are in your husband's house, you just need kuva independent, kuzvishandira. Like I was saying, kuti murume wangu uyu dondipo chiya ndigare zvangu nditaure nevanhu. Ati munozviona vasikana, ndinenge ndisingarevi ndinonzwa vanhu vachiti kwanzi amaititi vanoda kutaura kunge vanofurira vakadzi. Ina ndifurire vakadzi. What I want to tell you guys is unoziva kuti anything can happen isapa Wasu ndikutaura nevarandakadzi anditika anything can happen in life. It's good kana zvinhu zvakanaka panguva dzineidzi usiri kushanda uchitirwa zvese. It's a very good thing vasikana. But dzimwe nguva inosvika nguva yekuti murume anogona kuinda wotosiya musha. Zviri right kuti uzive mabusiness nemabhinda uko kuitira kuti kana aenda you are able to stand for yourself, for your children, for everybody, for your relatives. Anditika kuti kuzoti murume aenda kana mamune mari unotanga kuoneka kusauka simply because waidependa nemurume. Don't be too dependent. Ndo panenge pane moto yangu chete. Inini I empower. Inini, do you know I'm a single woman, but I empower married people kunyanya. Though vanhu vachifunga kuti inini nekuti ndiri single handina zvandinotaura, ndinotovaka nditoriwo marriage officer pandiri pano. Ndotoroodza vanhu vachiroorana. You see, even kazhinji mukazvitarisa, I am one of the best MCs pamichato because they know that I talk sense even in my marriages. Kungoti angooma marriages haana kunyatsotumira mushe because inini ukandiitira zvekuchita handitani kukanda rumamiso. Problem iyo idambudziko rekuti ndototi nhai Mwari ndibatsirei. Hasha dzacho dzakawandisa saka handimbogari nemurume nekuti inini kana tati one man one wife ka ndo zvanenge ndichitoreva. Saka problem ukandichita hondo yacho yaiperi ndekuurugwai chai. Animazviona. But ndinototaura even makabvunza varume vese vandakadanana navo nevarume vakandiwana vanotokutaura kuti mukadzi you can love. Me, I can love you until love yangu chaiyo ndeya brigadier. Musoja comrade kudaiso.
ndinokuda zvekuti unenge uri pasi penhingikina zvese ndichikuitira ndinokuda ini ndinoda munhu zvekuti ndinoperera unoona ndiri madhuru echishongo ndinoda munhu zvekuti ndosvika inonzi conclusion newe kana iri stonyeni ndinoivhura kudai 360 degrees hauna sere yaunonditaurira iwe ndinoita honeite kudai so ndichitaura kuti pisai baba pisai hapana chandisingaiti kana kuri kudya kwacho ndinenge ndichilapshura pane chandisingaiti wapedza wonditsveta unenge uda unditsveta unofunga kuti ndokusiya hondo yacho haiperi ndinokupa hondo chaiyo yekuurugwai chaiyo ndo problem yangu chete otherwise ndinoda zvekuti vanhu vagare mudzimba ini chete ndisingagoni kugara mudzimba because inini handitane kukanda izvi ndinokanda musambofema kambotenza maititi he rafu nditori rafu sipachati panhau dzekuchitwa idzi handidi kana wati 1 zvese ndinazvo izvi kugeza sani kana kuri kugeza indogeza katatu pazuva saka chaunenge uchidzachi handinhuwi tsvina handinhuwi mondo ndiri smart ndinochena zvese ndinoita all styles of bonde ndinogona kana kukwira pamusoro perufa kukukuridza chakunge munhu achiti zvaunoda chirungu nditera baby fuck me baby yes baby do it saka chaunenge uchitiza chi chicha ndisingaiti saka unenge uchitizei chaunenge wazoda undichita woti hanzi chirega kuva ndinovava kuita mhiripiri chakosa handidi zvokuchinjaniswa obva kunoumburuka mubhororo ravo woda kuyazomburuka hezvi takazochekereswa nevarume nenhau yekuchitai ndopa zvinobvira ndo zvatinoramba kamukadzi akandiarisa hatidi zvevanhu vanochita kana wandizadza ipapapa wandimarineta nechirwere utanga futi kuti hanzi zvakazvo ndo zvateti tiavoid hanti munozviona otherwise ndiri munhu ari bho zvekuti ndiri mother bvunzai kana tiwakomana tumwe tuwa ndakazodawo tumwe tumuyedzo yakazouya mukati meupenyu wangu muno kutaurira kuti mother vane love tine love zvekuti kana mafrench kiss nemaitalian ndinokutsvoda zvekuti unonzwa kuti ukuru hwamwari huripo ndinokutsvoda murora am very experienced ndinozi malatin kisses kubata ndinoziva all types of kubata unditaura kuti hanzi uda undisiya because ndakubvunza kuti Janet ndiani ndo zvega zvandongosirwa zvokunzi ndabvunza Janet inde handidi kudouble cross kana wafunga kuita barika uya nemunhu wacho andione handitika omakisa register kuti ndini mainini kote kuti unenge uchi handidi ndoyega problem varume vabvunzei kana baba titi vabvunzei vanokutaura kuti kamukadzi aka kane love shame ndine love but ndiri hora manje kana ukadzonditorera mumwe munhu because kana muri kuklina mumba ndinoklina mumba zvokuti unonzwa kuti yes kana kuri kupfeka ndinopfeka zvokuti unonyatsonzwa kuti akomana ndinopfeka ndingenzisei kumabrai kumabhawa kwese hapana kwasingagoni kuchechi munhu holy hapana zvandisingagoni kubhawa nendichitojamba maspika saka unenge uchida kuzotora wekubhawa upi inini ndakadai so ndakazvimirira ndiri wekubhawa kuchechi ndiri wekuchechi kumapurasi ndiri wekumapurasi kufirst class ndinokwana kusemi-level I am there kumaslay queen ndiriko ukati ndiri pambi ndiriko futi saka uri kunyanyutizei chawanyanoona kuti wazoona kana waingoda munhu ane mazindevele mahondo wakadi kungonyenga ye oda kuzotanga kutaura mandevele angu nhasi pawakandinyenga handina ndakangodaro ndine madiki saka chawazonyatsoshora pandiri chinenge ndo problem yandinayo iyoyo vasikana one man ndosaka mutona handite zvechihure kaini handizipfambi kaini handitombogone kudhabho kurosa kana entanglement chaiyo handiigoni ndinoti kana ndikada munhu wangu ndinomuta personal so noida kutomunyora padako kuti maititi for nesenemu handidi kana kuvhiringwa ndotete problem yangu iyoyo problem iyo ndinayo problem ndoda kuti mwari andinamatiri wakandichita ndokurova imese nezinza renyu kuisa mutsetse handidi kuchitwa unenge wandishora chi even ndimandevele tongu kuti ukandiona ndiri panguva yacho tuchimhanya nebhora saka chandatadza chi kana iri zvekunyatsoita izvozvo slowly but sure hapana chandisingagonei plus handina chidumbu chinenge chigubhu chedoroka dumbu rengu riri flat so baba vachirova muchini dumbu richirova shakero saka chawazotiza chaito chii plus handina bhorohoro kwakataiti kudai kuti United Nations saka chicha unonta ndozviziva kaindogaisa ndinoza zvinhu zvose kune
uchidziya chauri kutiza chii mukadzi ane rudziyo runodziya chawatiza chawazo sorry baby I don't know what happened. What happened? Chii chauri kutaura what happened? Handi mazvona. Saka ndiri kukurudzira kuti no inini zvazodaro marambana ndopepa totishanda bhodzi akazokusiya unotanga kukwangwaya. Handi wazvona. Unotanga kukwangwaya paya unotanga kudini wakutanga kusafa. Isu taitombo vakadzi vevanhu chaivo vemuchato chapter 5.11 inongoshamisirwa namwana. Isu takatenda zvaityisa kai. Tiripo mudhongi tiri papo. Tisingazivi kuti tichamamisana kumberi. Pastor vamutsvenerana vakandichatisa naMessi mutsvene ari best geuda. Anadhi anasamukange vabvunze. Muchato wangu waiva nemacelebrity kaungwa dziri muchato wetsuro uya. Kana murume uya aitozvi kana kubvunza amwene vangu chaiva nokutaura kuti akakamurora kaimhaisa zvinhu. Amwene vangu vaigara imba inenge chikwangwari chekwanhingirikino. Ini handitanika munoziva kuti manyemwe angu manjenje chane manyemwe. Ndikavakisa musha. Ndinonzi mugadziri wemusha. Ndikati amwene vangu handida mwene unomakisa. Ndaitengera mafashoni. Ndikavakisa musha ndikavaintrodusa kuna amai vangu kuti vaendese South Africa. Vakakrosa bhodha vangu vasingambozive bhodha amwene vangu ava. Chicho handandisingaite chamungade kutaura nhasi kuti hanzi mai ava vangaroorwe nani. Ina handirohwi because ndine noise panhau yekuchiti chete full stop. Zvimwe zvese organized somebody. Handi munozviona. Ipapo chete pahasha hapahasha zvezviwandiroreki. Nekuti ini ndinoita kubuda hapahasha ipapo kuroreka kwangu kunonetsa. But zvimwe zvese izvi zvese ndichiitira murume wacho ndakangomona ane musoro webanga uya wakangodai wakangoreba kudai. Ndakatanga kumumarineta ndichimurakidza kuti iyi sheti inoenderana nayo ndikamudzidzisa foma we mubvunzei anokutarira. Angasagona aipfeka kunge zvakata nemabhanda zvakata. Ndikati no murume uyu ndinofanira kumumarineta kuti abude ndikamupimba. Ini ndinozikanwa nekupimba varumeka. Indopimba varumeka. Handidi murume anondimakisa bhozi ndikapfeka chaizvo ndikarohwa bhoda. Zvese zvamunoti kushata izvi zvinosaraka. Ndinenge ndakabuda ndakaita Beauty and the Beast chaivo. Ndikamumarineta murume uya ndikamumarineta kuti zvekumbofungidzira. Akatanga kuonekera because handidi zvokumakiswa. Haini ndinochenaka. Indochenaka zvinozikanwa nenyika yese. Munoona kumakwa kudai ndinochena plus I'm too organized. Murume ndakamuita nonzi kokoda piano chaivo. Ukona? Zvese nedzinza rese ndakachinja dzinza rese chiko chamunganditaura. Nekuti ndikada munhu ndinokuda nedzinza rese nemapete nemakonzo. Ndinomboresa chero makonzo ekumapevi vedu good morning Mr. Red. Kana Kiti good morning Mr. Cat. Imbwa chaiyo ndototi pamusoro. Ini ndinozomboita tsika kadzekuti munhu washaya kuti ini murora. Ini ndinoita dzimwe tsika dzekuti unondishaya kana ndikasvika pavanhu. Kana parufu chaiwo ukaona ndichichema unoti izvo chokwadi wabatikana. Dzimwe nguva ndini ndisina kutombobatikana. Ndichitofarira kuti munhu yafa but ndinochema zvingai. I am very good at that. Ndinochema ndigosimpa. Unoona zvandoita. Ndiri munhu anogona kufita any situation. Ndo zvandinogona kuti. But pahasha pandakati Mwari chiko makandipa hasha dzinenge dzaSamson. Hasha ndikatsamwa ndinorakasha vanhu vanani. Ndozotomuka kusomuka ndotenga kuti yuwi kondaitei. Ndotenga kuti but nena tomamisa vanhu ndochite problem yandinayo. Hasha ndakati Mwari chi ndotomboidza kuita calm down iwo but dzikandibata zveshuwa munoshaya kuti chii chiri kuitika. You know, because zvinongorekana zvatouya so handi mazvona. But otherwise ndinari mukadzi chaiwe mumba. But nyaya yekuchitwa handidi zvokuchinjaniswa. Usandi exchange handizi paexchange rate. Kana wati uda nezvangu ndezvangu. Zvekuti kana oga ndakavataura ndikati my friend if you want to crucify yourself marry me. And if you know you are not going to look at any other woman, marry me. Because if you look at other woman, child, Amadio, I will strike you 2 feet under. Because I don't want to exchange. I don't. And they did China. Pooh. You know. Saka. Ndikukutaurira kuti zvinhu ngazviitwe mune zvakanaka mudzimba. Anditika. Nditori munhu ari bo. Zvokuti mukatobvunza vanhu vese vamwe vandakada navo nevamwewo vakazoitawo tumabhentendi kwangu ndaitovachengeta tumwe tumabhentendi omuedza ndikasanga mwemwe yetsvina ndikazoda nayo iya. Handi makaona kuti zvaive tsvina dziya dzandaida nadzo. Indotora tsvina chaiyo yemubridge ka
ndigoigezesa kudai makaona uya wandaita naye kuti aita kunge mushurugu wekuzvishava nekunhingirikini wekumainu kana kumainu kuplacenta mainu ari tsvina zvake vanhu vaitoti nei wadirei but ndinoda moyo handidi mariches handina basa nerichmen ini ndoda chero munhu asina kana basa chero street kid chero because handina basa ini ndakazviticha kuti no I work saka handibodi munhu ndichiti nekuti ane mari dzake but ndinotora mukona chigwerevecho chandaitana nacho mazuva apera chigwerevecho ichocho ndakachitora kuchiklina wakambokosha munhu chaizara kamutabhu mangu mvura kudai kuti muru elephant ndichikweta tsvina unoona ndichiedza kuti munhu aito standard inoenderana neni ndikatengera hembe dzichididi ndikati sweetheart my love handinozviona chigwerevecho chekuti ndeti kana pane vanhu usatombotaure bhozi kana chirungu hapana zvaizikana ndaingotisekerera ini chete ndinengoveredza bhozi zoti zvinobuda imomo mumavhokabhurari chete hamozvona ndikuvharidzira ndichimaririta munhu wangu ndichididi ndichigereso ndichiita kuti zvienderane level handinozviona munhu apedza zvotanga kuita zvekundibhidhairira achitaura kuti kwani ndakuita mumwe musikana extra way apa ndikubhura stonyeni left and right and plus pani nhau dzestonyeni handidi zvaungotsimbirirwa ka ndinonyatsogarira munhu kudai so ndikagarira munhu kudai so mangwana ndingatanga kuti giti ndichipira mashari ndiri pamusoro saka chanyanya kunetsa chii chekuti ungandisiya ini ndikareka ndaiti kana especially pandine ndakagumbuka pepe kana kuti ndikachitwa zvezvia ndakambochitwa mumwe musi ndakambobata ex murume wangu chaiche ane mumwe mudzimai ndikati naye kudheni ndikati right baba muri kushota bonde baba vakati aiwa ndikati muri kushota bonde ndikati rushota bonde iyo vata murume akavata akati lie down ndikati karamata pamusoro ndikati shote iwe murume stupid ndichirakasha munhu nebonde uri kunzwa ndakarakasha munhu nebonde kusvika kuti yowe ndikati ausati wati handiri kutiza uri kutaura kuti haukuona bonde rakakwana ndakarakasha munhu 1 good hours mutserendende ndichirakasha munhu ndikati chicha uri kushaya ndikati daisundobva ndakurukira ndaiso ndikati uri kuleka chii nakarova munhu nebonde iwe uri kunzwa kugarira munhu kusvika taura kuti thank you madam ndikati who am I ndikati what is my name ndikati what is where do I come from Buwera baby Buwera ndikati which province ndichirova munhu nerumamiso rwebonde uri kunzwa handitenini ndiri shitoto yemunhu munhu ndikatora piro ndikavhara ndikati hoi uchaiwana ndakarakasha munhu so ndakamurova nesaidi so ndakaroverera kamandevele kakaenda kukonako ndikati papapa ndikati chito ndikadai ndikati papa ndikamurova ekwaruna kuti ndoti papapapa iwe unotorautaura kuti hanzi akaita uvhika asingagone kufamba ndakamuvharira mbongo ndichita zvekutova kudai kutova munhu nemvura inopisa ndakamutova so munhu mai vake vachida kuya ndikati ari right chii problem achimuda nesikunzwa zvakanaka ndikati good kumurepa chaiko repukesi yandakaita ya ndikati uchanzwa zvakanaka wiki asingadi kuona kana chinhu pasaiti naye kana kuchinhuhwidza kudai so aitiza akandiona aitiza wiki mubvunzei kana ndida mubvunza munhu akaparara ndakamuita paralysis ndozvinoda kuitwa varume vanoda kuhura vachita sei unobata womurakasha zvekuti akati ndaida kudyiwa mudye zvekuti kumutsenga chaiko mutsenge chaiko kumutsenga kusvika munhu aparara chaiko chaiko ndozvanoda kuitwa vanhu kurakasha mira mupese nyange kurakasha wapedza I just want to apply the lipstick. We'll take a final one also. Okay, cheetah final. This is wonderful. Ndakapaza munhu ndakapaza nditomboite ndozvandokuudza kutaura kuti date me at your own risk. I will crucify you because inini handikunyemberei zvotanzi hanzi vakadzi havagoni ini handikunyemberei
indine nyara yekuti ndikakunyerekedza chezvo unonzwa zvakanaka wapedza kuti anzi ndobuda unotsvaga mwemukadzi wechi ndinozvimarineta bhodhi inenge chinhuwirira plus vamwe hatingodikitirika plus sex yecho yedu haisemesi iri smart saka watizei mumba tabika taita zvose pamwe mota yauri kufamba nayo haisi yako futi inenge iri yangu saka uri kutizei andiwawana saka hapo hapana mwana panapa vana vabuda musatye zvenyu tine marooms akawanda hatigare muma1 rooms musafunga kuti togara muma1 rooms garai pasi vana vari mumarooms avo so ndo zvinofanira kuitwa varume mudzimba umu ndosaka muchiona ndichenye vakadzi vakarorwa ndaitombe mukadzi wemumba vanhu vanoti chichi ari bhita handizi bhita ini handizi bhita nditori mukadzi wemumba itovawo mumba aitoda imba yake but ngoti varume vacho vandosanganawo mabora ngoma chaivo riya bvurepurera ndakanga ndakudana naro riya zimugeto bombo klati riya handi makaona kuti ndandatoripimba rakutonge rekumasababu riya rekunhingirikino zimugeto bombo klati riya handi mamakutorichiva vamwe makutonditukira zimunhu ndapimbawo ndatora pasi pebridja amazvona ndozvandiri ndinomarineta munhu wonyatsoonawo malooks chero zvangu ndakadiri ndotonhingiriki ndotoitawo munhu kwazvo nyamwe ndikatora munhu wekumusha kupampompompausu kana kwakubujumbura ndikamutora chezvo munomushayeni munopedzera makutomurwira handi makange mozomurwira ipo paya kunge zvinonzi ndimamugezesa mugamukwesha mangu makuta such a handsome boy which handsome uyoyo getobombo kulandiwa ndakangotorouya ndikashevha ndebvu Father Christmas uya mukutotanga kuti naye tekiteki kunge zvinonzi underwear chairo indoda munhu zvokuti ndosvika pakutora underwear kutengera underwear aipfeka rakanzi Mickey Mouse rine zvidhori zvitatu rimwe repingiso Mickey Mouse unoita Mickey Mouse unopinge unopfikuwana Calvin Klein uno Mickey Mouse kudai pink ranga rire black ranga rire pink pendi racho asi ndakachinya ngati no I understand kuti pamwe pangazitombori rako ndofunga kuda pamwe langa rire resister yacho repingi Mickey Mouse ndiri kurwadziwa ndogorwadziwa sei ndikuedza kuti ndiri munhu anotoda munhu nezvaari chero ukapfeka mabhurugwa evakadzi ndongokuda ndotokutengera mabhurugwa evarume ndozvandiri ndoda munhu nezvaari handi mazvona handina kana problem Mickey Mouse zvidhori zvitatu zvaiti kana akaenda kutoilet akafurata rotoona Mickey Mouse pink and blue zvatinomboonera mabhurugwa evarume vamwe vanopfeka mabhurugwa epingi vasikana mwari ndiregerere unozoti handidi wadzotera zvizvi zimwe ndauka mabhurugwa voti chiko dai asi kana imo vakadzi mukwanika zvimwe zvinhu zvamunombowira pazvirika haya this time zvimwe zvinoda kutora murume ane future chokwadi kungotora varume vemarodhi ava chokwadi unoonerera cho ndosaka zvichinzi zvoni rudo ibofu unoza rudo unogona kuti yawe ndakwara unogona kuti nipewo mvura aichada hangu zvekutaura zvakawanda naindipewo mvura ndakachizwa zvimwe zvinhu zvatinomboona mumabhurugwa omukamu vasikana aiwa vasikana aya kandimbomwira zvimvura mapedzere muroro wangu
saka idai vanhu venyu handi mazviona ndo zvandiri kumwedza kutaura handiti Murora apera. You should see my murora yakomana. Andichi. Mira, transformation. What an angel! Anna, so no fun about meeting. Manuela, papi, name in the paper. Name me Monday, name Murora Ganaga today. Name Ganaga goes to make up what you want to go to Gingiros. Okutongi Angelina Jones, so I'm Angelina Jones. Jolie, Angelina Jones, Jolie. Shit. Papa. Kana mda kuona murora wangu masters asita zvekutaura nemi isai masters apa isai masters handisi kunombokurakidza handitika isai masters isai tedzanai makaisa masters kana 20 ndichikurakidzai zvaita murora wangu handitika kana muri kuda zvo kana musikuda mona indai zvenyu handitika handisi kuda zvekutaura nemi hangadza nguva kusvika kana muda kushonongora masters isai masters mukasaisa masters handisi kukurakidzai murora wangu akutoda kushonongorwa izvezvi. Yes, thank you masters ndamaona itai akasvika ku22 stars ndaiona 2 ndati akasvika ku20 kuti muone murora wangu kana musiri kuda izvozvo ndodzima live ino handitika masters 3 yes thank you ndati kusvika ku20 pasina izvozvo handisi kuisa murora wangu panapa. Shit. Get him closer. Anyway, zvino dzengu inokukisa here baba. Masa zvichatoita kuti ukiswa unofanira kumboonekera baba. Zvakanyanya. 4 stars 5 ngatusvika ku 26 ndati kusvika ku 20 kana kusvika ku 20 handikuita 7 kana mukasai 8 ayo ndaiona maiwadzi 9 handitika 10 tasaura nemamwe 10 11 you should see my look at yourself she naiwe unodyiwa asandambona zvakadai 10 11 12 Angelina Johnson miramumu chef 13 ndatakasvika 20 avatina foundation Angelina Johnson 12 13 stars ndikumaona 14 ndati kusvika ku 20 tohoisa murora wangu 14 ai ndinototi wedding date tsvagaimba nhano muchatarini va ai ndototi vaprosponsor zvose ndosponsor gadzirisa 13 14 15 kwasara 5 apa isakonsila pazasi pelipa yave 15 16 17 3 more to go 17 isazvikonsila shame. Woo! Itata yes ita futhi ngiyathothi wasuthile ita uthi nyathothi kaiwe wasu isathora iwipe apha pale ngapha 16 17 18 kwasara 2 kwasara 2 Tora izambia timbomuvhara tida kumushonongora vharai murora ndimbodi murora wangu akuonekwe 20 aita murora wangu akuya manje ndikuridzira song ipi murora ndoda kuridzira song yechikomba changu ndipei ningiriki foni hozviyati foni YouTube remote mirai yauya murora wangu ndipei remote hello ndise YouTube panini ko TV ndane TV inodhuraka remote yanga titabuda ide kurumu kwake mpiwe remote
So it's actually only you. Oh yes, ndinoda kuti murora wangu bvisa nhengerikini murora. Mira indi mudrese. Tine hembe redzi. Mabvisa hembe dzacho kubotiki. Uya ndikudrese. Mira imakadaro isaipo. Ndakunomupfekedza zvakanaka. Ari kuuya. Come. Ari kuuya mira indi mupfekedze nice dressing. Mira ipapo ndikumupfekedza a nice dress. Yes. Isai masters ndakunomuchinja. Madress maise. Chabei madress maumbai. Mira imone murora. Isayam. Anzi will stop because of the I think inonzi. Yeah. Are you ready? Mira murora. Guys, are you ready? Skwedza isofa uko. Guys, are you ready? Isa yanguka, isa utange neni. Isirise yuko to that space yemurora wedu. Magadzirirere. Visai machess. Butsi runyatsoonekere. Murora wangu shema. Pane vagadzirira kuona murora wangu here. Ladies and gentlemen, my murora. Wonderful. Mira ipapo, mira onekwe. My love never likes. Woo! Wonderful. Tarisa kuna murora. Ona murora. Ona. Oh. Wonderful. Ona murora. My love never likes. Never stars. Shit. Ona murora. Ona itch. Ona makeup. Lash. Yes. Woo! Yes. Aiwa murora wakanyanya. Chimbotsinzinyira uonekere. Ona malash makeup by Wasu. Oh my god. My murora. Chibomodela uchenda uko. Ona chivakashure. Ona mandevele. Oh. Come back. Ai murora wangu shemu ndazviwanira. Kuna. Aiwa gara pasi gara zvako murora. Gara zvako. Guys, can you see? Look at that transformation. Posa Wasu. Look at my murora. Masters kune murora wangu shem. Wona makeup by Wasu tsinzinyira. Look at the lashes. Look at that. Wona hayo murora wangu isimbi. Makeup done by Wasu simudzira mbijana. Yes. Wona kanisha. I wanna meet it kwa dasa. Wonderful. Wona murora chenes kwa na tete wake. When I bought, oh my goodness. Aiwa rekati chimirira va100s. Papi komfonere muroro makoti. Mozouya kakuboutique, might it is boutique. Tampfekedza one of the dresses yemu might it is boutique. Muye mutenge hembas kana support the hustle anditika Wasu amazing awesome job makeup done by Wasu. And no foundation. No foundation. Asada tomboitwa foundation. Angoiswa to my cheek. Not even concealer because Papa sina foundation inoitrana naye Angelina Johnson. Mpe jumburepe koku yake payambo murora chimbomwira zvikoko. Hanzi bvisai price yehembe. Wasu bvisai. Aiwa ihembe nampa hembe yemuboutique ka. Ihembe yemuboutique ra maititi boutique. Make sure you guys you come through mutenge hembe ka za mama titi. Boutique iri kuvhurwa musi wa1. All these dresses they will be there in our beautiful boutique Murora. She is so pretty. Ndikunzwa kuda kukisa zvinoita. Murora. Zvinoita kukukisa. Hanzi remove the take. Remove akani. Wabvisa kawasu. Remove guys. Remove. Lipstick on point. Thank you. Nice Wasu. Hanzi well done. Wasu well done. Aiwa Wasu. Murora wangu mamona. Cheka tichimbira njazi. Takudzime yedu live because phone yedu yapa 5%. This dress is dresses by Mighty. Mighty's Diaries boutique coming soon. Boutique tukurivhura musi wa1. Anditi saka mofonera Murora, momufonera nenhau yenhingirikini yema tiles. Musakanga noti nyaya yanga iri panapa chaiyo yanga iri yema tiles. Anditi ka
matiles floor polish handitika ndo yatati tichanyosimbisa kuti promote my murora mumutengere polish yedu yematiles pashainisa paipa nanhasi pachiri kupenya honai pari kuti ng'ale lipstick Felicia beauty products to the world. Anditi ndakakutaurirai kuti we are launching the shop and the boutique. Changotarisai flow kampenyero kairi kuita flow done by my murora, my beautiful murora. Nodobakani flow iri kuti ng'ale ichipenya. Anditika murora wangu nyatsomwa zvikoko zvese zvinhu muri kungoona hazvina kumira zvakanaka. Ini ndazobvisodhuku kamusoro kangu kari kuita kunge kenhingirikini kadamba kamusoro katete vako kadiki uri hapana zvimwe zvauri kudere murora. Aiwa don't what ava vachaita yecho yaimutsvaira murora hachatsvairi mautomumwati murora wangu ndiye anotsvaira panapa. Gogotana gogo titi waona titi amurisa murora here iwe titi Felicia maonere murora naimi uyamukise murora uyu murakze hospitality anditi muri kuzvivharira marooms mama kuti zvitese. Felicia uya kumhorese murora uyu budai mumarooms imomo aisvo murora wedu panapa kutidza kuita hospitality panapa kuti zvitese. Come and greet murora greet our special murora panapa. Oda kuti murora afungo kuti panapa vanhu vanodada vari kuyeri vana. Felicia come and greet our makoti here. Vari kuya vazvikira marooms. Titi you don't want to greet murora? Panapa tine hospitality isingaitika panapa. Auyere greet murora uyu chipomira zvemaipads uyu. This is our murora here. Muudze kuti welcome to the family. Murora wedu kauyu panapa. Ko Felicia ari ku Felicia azvikira ane asingadi kuonekwa uyu achati ukasagirita murora andivhuri botiki musi wanhingiri musi wa1. Guys, we were having fun. Guys, please promote my murora anditi buy the tile polish naika please. Felicia akangona kamera anobva atokiya dhoo rake adineka unotomuita zvekutomutaimira ari mumudhu anditika aiwa muzimbabweni murora muzimbabweni wedu chiregai tiende. Guys, bye bye. Love you so much. Regai timbomira vanzvadzi vedu vauye handitika vanzvadzi vedu vakuona murodo akachena mumufonere namba dzake ndapina apa handitika namba dzake ndapina mumutengere floor tiles. Titora murora abate matiles floor polish yake imwe. Yes, ndo business remurora wangu. Murora wangu is a business lady. Please promote my murora anditi support my murora please anditika support a hustle anditika murora une mashoko aruda kutaurira kuma clients edu calls and messages. Please support my murora's hustle. She sells tile polisher. Promote her business please. Tinoda varora vanoshanda isusu toda vanhu vakarongeka. Please call her. Munongoti murora ndikuda anotokuvigirai. She drives andina murora wangu ane motikari haafambe netsoka enoita wooden kana mune mawooden tiles even matiles maceramic anditika mamwe vanzi nemwe kana iri floor stone floors so stone floors anditika wooden tiles anditika ceramic tiles normal cement tiles. Please call her, she will come anditika. I love you guys. Have a great day. Don't forget to subscribe naiwe wasu we are play song yedu kaningirikini survivor
vekobra hanzi tinodiwa here nevekobra mune kobra here murora hanzi inodiwa here kuisa mukobra guys don't forget kuenda tapa 267 views anditika tiri kuda kuti tiite sei handei ikoko kuNash TV anditika tiende kuYouTube. Let's subscribe and like my TT song Survive anditi my love nema likes aiwa tambaka tambaka tipotamba murora wangu arida kutambaka hanzi mukasubscribe atotamba poza inzwai guys hanzi tiri pachi 267 right guys nderada kuona murora achitamba hanzi ndida kuona maviews ayasvika pa 270 ndinowaina challenge accepted and they turn amanaka aiwa endai muno subscribe murora ada kuwaina murora pane 2 vaita waina vanhu vaiti murora ka 1 ha murora ka pane 2 vatoenda murora chimborwa kadhanza just a simple one murora chimbouya pa umbotambira tete takutobata udabvisa murora masters for murora what's hanzi subscribe nemurora lana bibi murora akanyanya kana angakuwainira tete umboti ndini hanzi I am going to thank you treasures atamba murora aiwa murora arova madhanzi unosvika vanhu vasipakwa nemurora gira mangata unosvika guys let's do 300 today ka tidarike doctor handitika wasu hanzi chimbouya chimbouya wasu chimbosipagara wasu hanzi wasu ngatambe subscribe ka wokoyona wasu yes wasu pan the place ko wasu wakuita sei futi wasu hanzi ngaamborova I want viewing every day. Thank you so much guys. Wasu yambovazunzira wasu wakanyanya kauyu hamusi kumuziva YouTube ka wasu wakubaya zvipi futi wasu yes saya wasu pan the place hanzi takusubscribe murora atamba 1 wasu yes wasu wasa ai vape moyo wasu vape mandelele wasu One more. Yeah. Wasu Zoka. Hey. Pull up. Wasu. Hey. Wasu apenda ma sports. Ayo. Mina ni bopinda onga. Manje ndakapfeka skate ombeka. I'm
Guys, have a good day. Bye bye guys. Ndaneta tona namira timboita zvemurora wedu. Hanzi aiwa maititi makundwa nawaso. Guys, later. Love you, love you. Love you, love you. Ndatoneta. Rakaitimbobikira murora nditi guys. Have a good day. Tosanga nasi china. Guys, inzwaira. Stop watching. Nas tosangana kumbutu station. How many are ready? How many are ready for Mbutu station? Tonight, 9 p.m. Chaka chaya murora nasu novata pano ka. Auntie, it's okay. It's okay ka. No. Unorara pano. Dokuendesa kumba unogara maperenzeri. Unogara wega. Saka unorara kunona. Saka nasi tiri paMbutu station. Guys, bye bye. Tokona imanyeri paMbutu station anditi ka. 9 p.m. straight. Afternoon, 9 p.m. tonight, Mbutu station, Chakachaya. Love you. Bye.